kupata ndova ive honzeri vakaita kuti mwana wangu atsve. Akabuda nepoto yemaporiji kwakubva asvika akangoita ikumwaya kudai so. Mukadzi mukuru unofanirwa kunzwa moyo kwete kuti unonzwa wadira maporiji kubira mwana womwe munhu mukadzi mukuru une vana vairi. Ouya futi namapurisa oda kusungisa mwana wadira maporiji kunze kwekuti mapurisa ayo abate aita mhosva. Kokomo ungachimbomira guys. Zeta rapili. Corruption ngaimwe. Chitazani mari yakapa mapurisa mari dai yakapa mhomza izvo zvisikuita. Kuti paitwe justice. Vanhu chokwadi nyaya itongweni izviri fair. Yes, tichisangana zvakare mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri kuchitungwiza kwaSeke kuUnit P muna Kutapira Street. Kwaitika chiitiko chinotyisa apo amai vepa next door vadira maporiji ari kukwata kumeso kwemusikana anonzi Lee ari diabetic aine makore 13 ekuberekwa achidzidza zvakare paSeke 5 high school. Zvinorwadza izvo hama. Izvi zvaitika mushure mekunge amai vemusikana uyu vapopotedzana neneighbour yavo. So, local residents vari kurwadziwa vachiti vanoda justice for Lee nokuti kubva zvaitwa ipolice report nyakupara mhosva uyu ari kutoonekwa achitofamba zvake. Pamusoro pezvo vatauriri vari kutaura kuti ari kutosvotesa zvakare achiti handisungwe nepolice ndinovapa mari yazvakaoma izvo hama. So ngatinzwei vachitaura. Ndopavakatadza kupata ndova ive honzeri vakaita kuti mwana wangu atsve. Makamiririra mukamuhwandisa ari mumba imomo. Muri vakadzi rudzimi. Makanga muri vakadzi rudzimi makabereka. Muri kupabva pamba ipapo. Kusvikira mwana wangu achionekwa kuti haana kensa yangu aipere. Yangu aipere muchanyatsondoona kuti ndiri saska. Hasanda kuratidzai kuti ndiri chii. Hasanda kuratidzai munomira muraini mutaura mastatement asiriwo. Ekutara ndakapinda mugedhi menyu mwana wangu akatsva mugedhi. Mwana wangu akatsva akamira apo. Anditi makutaura kuti mwana wangu akatsva mugedhi. Akatsva mugedhi papi? Akatsva mugedhi papi nekuti ndimakabata zvisirizvo. Dai makabata chaizvo dai mwana wangu akatsva. Dai mwana wangu akatsva here. Dai mwana wangu akatsva kugara 1 week yese 2 weeks ari muchipatara. Muri vakadzi makanyarara pamba ipapo. Kana wani akauya kutoona mwana wangu kuchipatara. Kana wani mukadzi muri kupapa baba pamfusa. Amuna order dai mukaira baba pane order dai makabva kare. Ndakuzviita malandlord mutamatama. Ndozi Mariana msati mandiguta asandapedza. Pari zvino ndimire namai Lee vane mwana akapiswa nemaporiji. Mama mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ineyi zvizere kuti chii chakanyatsoitika musi uyu. Ndinokuchingamidzai zvikuru vana veZimbabwe. Ndinoda kukuzivisai pamusoro pemwanasikana wangu ane makore 13 ekuberekwa. Akapiswa mushure mekunge aona tsaona inoti sisi vake vakanga vachirohwa nemumwe mukadzi uyo wechidikiwo zvikuru kuna sisi vavo vachibva kuchikoro. Panguva iyoyo vakabva vazama kuti vayanganutse kurovana uku, asi kwakanga kusingaoneke zvakanyanya nekuti kwakanga kuri kwembabvu kunenge kudzosera. Zvakarwadza mamwe madzimai maviri echikuru akatadza kuyanganutsa zvakanaka. Mushure mezvo murovi wemwana uyu akabva apinda mukati memba yake. Achipinda imomo akanotora poto yake yakanga iri pamoto yesadza yaikwata akabuda nayo kunze. Mwana amire sevana vakanga vavarayirwa vasingazive zviitiko kuti pakaitika chiitiko chakadaro munosuduruka kana kumhanyira kunzvimbo yemapurisa kwamunonomhan'ara. Akabva adirwa neporiji iroro raikwata. Isusu timirewo ipapo tanzwa mhirizhonga tichiongorora nekubata nekunzwa kwakanga kwabva nyaya. Takabva taona mwana mushure mechinguva ava kuchema, asi pane vakaona chiitiko ichi chichiitika, poto ichitodira mwana yabva mukati memukova, asi mwana akanga akamira panze. Takazoona mwana ochema zvikuru atosvuka kumeso. Ndikakurudzirwa nevavakidzani kuti ndimhanye naye kuchipatara. Apo ndakanzwa izwi richiti pfuura nepanzvimbo yemapurisa unyorerwe statement yenyaya iyi kuti zvafamba sei. Ndanyoresa. Mapurisa akati mhanyira kuchipatara nekuti mwana akanga akuvara zvikuru.
vana ava vakanga vari vatatu matriplets, kwakatsva vaviri asi mumwe wacho haana kutsva zvakanyanya zvake, asi mapurisa akati ngaaende kuchipatara anoongororwa tozowana umbowo hwakazara kuti akuvara here zvakanyanya. Saka vaviri ndo vakapinda panzvimbo yezengeza 4 vakarapwa, asi uyu akakuvara zvakanyanya ndiye mwana weshuga diabetic ane 13 years, anodzidza paSeke 5 high, anoita form 1. Akatsimbirirwa urwere hwake zvakanyanya nokuda kwokuti akanga aine shuga, zvakaita kuti agare muchipatara kwemazuva akati kuti. Asi zuva iroro akuvara muchipatara makanga musina mishonga yakakwana. Machiremba akati endai munotsvaga imwe mari. Ndakadzoka mukati memukova wakanga waitikira nyaya iyi, ndikapinda mukati memba yacho. Ndakanga ndichifungidzira kuti ndinowana azvipira mukati memapurisa, asi ndakawana akahwandiswa mukati memba yaanogara nevavakidzani vake vagarisani mukati memba iyi. Zvakandirwadza zvikuru. Ndikasvika mukati memukova wacho ndikatora mudziyo unoita TV ndikati ndaakuenda kunoitengesa kuti ndiwane kutengera mwana wangu anti-tetanus nedrip, nekuti rakanga richidiwa munguva iyoyo zvakanyanya kuti ridzikise shuga, zvisina kuzivikanwa nevavakidzani zvakanyanya kuti ndakanga ndichirwadziwa zvakanyanya kuti nditore TV iyi. Idambudziko rekuti chironda chakanga chaenda pamurwere, saka chironda hachirapiki zvekumhanya nekuti mwana ane chirwere cheshuga. Asi vavakidzani secommunity vachindiona ndichipenga, ndakavabvunza kuti semi muri vabereki vakabereka muchinzwa kuti poto yakabva mumba, makaiteiwo zuro ini ndisati ndasvika mukati memba iyi ndichizotora TV? Vakati chitiregerera kusaziva, tava kukolekta mari. Pane mukadzi anogara mulaini iri, muvakidzani wangu, akamhanya nebhuku akakolekta mari yake inoita 25 kana 27 ndisingazive, ndisisakanganwe. Vakandipa mari iyi, ndikachimbidzika kudzokera kuchipatara kunotenga anti-tetanus pafamasi yepanze. Ndikapinda mukati, mwana akabatsirwa nemimwe mishonga yakazenge yakutanga kuongororwa nachiremba, kutenga mastrips, kutenga zvimwe zvakawanda zvinoda kuti mwana achiongororwa kuti adzivirirwe kukuvara kwake kwakanyanya kwakanga kwaitika panyama dzake. Vachibva vazomupawo mubhedha, akazobudawo musi wa24 inova Friday, ndo paakabuda. Saka mapurisa akazosvikawo mukati memusha nemusi wemugovera, mwana asati abuda mukati mechipatara, asi akanga ari panze tichitsvaga imwe mari kuti awedzere kurapwa. Vakanditakura mapurisa vakaenda neni panzvimbo yepaMakoni police station, apo pavakasvikomiririra muiti wenyaya iyi nekuti chavakanga vakukoshesa umbowo hwake hwaakanga apa hwekuti ndakatora TV yake ndikaipwanya uye ndakamurova. Zvinova zvakandirwadza, havana kunditeerera ndichitaura uye havana kuongororawo mwana wangu mukati menzvimbo iyi nekuti mapurisa akanga abata nyaya. Haasiriwo mapurisa andakaona usiku hwemusi wa26, zvinoreva kuti mapurisa aya akanga abhadharwawo mubhadharwo wavo, nekuti munguva yacho makanga muine mwanasikana akanga ari mukati mechiteshi imomo anoitawo makore anoita 16 years, akanga akapfekedzwa mahandcraft kuratidza kuti akanganisa arova hanzvadzi yake nedombo, asi akanga akapfekedzwa mahandcraft kuratidza kuti atadza. Zvakava zvakandinetsa kuti nditi mapurisa aya atengwa nemuiti wenyaya uyu, nekuti iye vaifanira kunge vakamuvharirawo mushure mekunge vaona mwana uyu akakuvara. Ndo zvakaita kuti ndirwadziwe zvakanyanya. Usiku hwacho mwana haana kuzorara zvakanaka, akamuka ari museizure condition nenhau yekuti akanga akurirwa maziso nekufema zvakanga zvakanganisika nekuda kworutsva urwu. Akadzokera futi muchipatara umo maakazonogara. Ndikatadza kuenda munzvimbo yekoti iyo yandaifanira kunopa umbowo hwakakwana pamberi pedare kutsva kwemwana wangu, ndichizvidzivirirawo pamhosva yandaipomerwa yekumurova nemhosva yekupwanya TV iyo yandisina kuita.
ndine humbowo hwangu hwakazara nevavakidzani vakandiona vakandikumbira kuti ndidzosere mudziyo uyu mukati memba iyi ndichizokiya ndichivasira maki. Humbowo huzere hwakanga huripo asi havana kuda kuhutora, vakanga vachichengetedza musungwa wavo iyeye nekuti mumhan'ari akanga aine nyaya yavo yavaikoshesa vasingakoshese upenyu hwemunhu. Saka tinoti mapurisa ngaaongorore nyaya, vaite nyaya, vatonge nyaya nemamiriro ayo. Yes, tinotenda mama. Toda kuziva kuti chiitiko ichi chakaitika zvariye. Chakaitika uri musi wa26 nenguva dzinoita kuma 26 vana vachibva mukati mechikoro. 26 wemwedzi uno wa. Saka toda kuziva kuti amai vakapisa mwana uyu vane makore mangani? Amai ava vane makore 20, vane vana vaviri. Vakanga vachirwa nemwanasikana asati aroorwa mudiki. Saka apa tanzwa muchitaura imimi kuti musikana uyu ana sisi vake vane makore mangani zvakare sisi ava vairwa vakatanga kurwa namai? Sisi vake vane 16 kana kuti 18 years. Alright. Okay, so matanho amakatanga kutora mushure mekunge chiitiko ichi chaitika ndeapi amakatora? Manzwa kuti mwana wenyu apiswa nemaporiji. Danho ramakatora nderipi? Danho randakatora ndere kutora mwana ndikapfuura nepamakoni papolice station ndikamhan'ara mhosva ndichizopfuurira kuenda kuchipatara. Alright. So vakatovhura doketi? Vakatovhura doketi vakatondipa umbowo hwokusvika nawo mukati mechipatara. Alright. Okay. It's fine. Saka kukoti vakazoenda munhu muchinge mushure mekuti manhingirikeni mamumhan'arira akatorwa here nepolisi kuti ambobvunzwa kuti zvafamba sei? Mapurisa havana kukwanisa kuuya usiku hwacho nekuti hwaive usiku, ndakanga ndaenda kuchipatara. Vakanga vachiti kana madzokanai kuchipatara mochizoenda kuG9 kunova ndokuchanoongororwa nyaya kuti ivhurirwe magwaro akakwana izoiswa mukati medare. Asi chakaita kuti ndisadzokere nenguva inhau yechimiro chakanga chakaita mwana ari mukati mechipatara. Kwakanga kuchidiwa ini mubereki pedyo naye kuti titenge nekumhanya tichiisa zvikwanisiro mukati mechipatara nekuti muchipatara hamuna zvikwanisiro zvakakwana. So pamakabva kuchipatara nemwana uyu like medical report yamakapuwa yakaenda polisi vakaida here? Medical report yandakapiwa yaive yerutsva asi mwana akanga asati adischargwa. Zvinoreva kuti medical report iyo yakakurumbidza kusainwa nachiremba aona bepa riri mukati mebhuku, asi chiremba aifanira kumirira kutanga arapa mwana opedza nekuda kwekuti chimiro chemwana akanga asati adischargwa mukati mechipatara. Zvinoreva kuti bepa raizosainwa mushure mekunge mwana apedza kuwana rubatsiro rwose rwakakwana. Asi nokuda kwezvikwanisiro zvakanga zvisipo takanga tichibuda nekupinda mukati mechipatara kumhanya kunotsvaga dzimwe mari, kumhanya kushandisawo bepa resocial welfare. Zvese zvikwanisiro izvozvo zvakatosvika mari inosvika kuma200 and something. Nevavakidzani, pane vavakidzani vakatotora mwana vakamuendesa pacarepath vakanomitisa matest ekuongororwa aidiwa nachiremba anonzi FBCI ekuongorora kuti kukuvara kwaaita nekurwadziwa chironda ichi zvakanganisa zvakadii mukati menyama, zvinova ndo munhu tisingamhanyirire kunomhan'ara kumapurisa. Okay, tinowanzoziva kuti kuchipatara vakataura madoctors vakataura kuti ma1st degree burns here, vakapa kuti akanga ari ma2nd degree burns. Okay. It was severe or andichaziva or moderate, andichaziva there were 3. Okay. Alright. Saka pari zvino totaura kuti maanayo medical report naika vakaitora mapurisa ndakavatambidza. Alright. Makavapa zvarini? Ndakavapa uri musi weSunday. Okay, Sunday iyo yadarika iyi. Ndisingakanganisi Sunday kana kuti muvhuro nekuti dare redzimhosva rainzi riripo musi wechipiri.
rechipiri tichireva vhiki irori ratarapfuura. Okay, saka makazokunda here kuenda kumatarezi mosa? Handina kukunda nekuda kwokuti mwana akanga abuda panze, nekuda kwokuti tiuye kuzotsvaga mari asi asina discharge. Munoziva machiremba anotya kunyora discharge nekuda kwemhosva, anosvika kumba obva afa. Wanyora discharge munguva yakati, saka havana kudischarge, vakati endai munotsvaga zvikwanisiro zvinova mastrips anocheka shuga yake kuti iri kuderera here. Ndo zvakaita kuti tidzoke kumba. Tiri kuno kumba mwana akapinda museizure condition inova yakaita kuti ndimudzosere futi muchipatara. Kukazoita vanhu vakauya kuzondibatsira nemari vachitenga zvinhu izvozvo, ndo kuchiadmitwa machiremba kuchimurapa zvakanaka, ndo kuzodischargewa uri musi wechishanu. Saka handina kukwanisa kuti ndinopinda mudare redzimhosva ndisina mwana neumbo hwemedical yakakwana yekurapwa kwake. Alright, takatarisa mataura mari yakawanda zvikuru yamakabvisa. Uyu nyakupisa pane ruoko here rwaakambobvisawo kuti munge muchibatsirikana pakurapa mwana? Haana kana ruoko rwaakabvisa mushure mekunge aona kuti handina kumira mudare redzimhosva nemusi wechipiri, asi kwakaenda vakanga vaine ufakazi vachida kunomiririra kuti handipo ndiri kuchipatara. Ndo paakazoda kuti akumbire ruregerero kuti titaurirane, asi haana kuda kuona ini amai. Akada kuenda nerweseri ndisingazive kuti rwaive runyerekupere kana unyengeri rwekunyepa, nekuti zvaifanira kuita kungouya kwakanga kuine mwana munzvimbo yaakanga avete achirapwa, oona mwana iye okurukura nemachiremba kuti kukuvara kwemwana kwakakuvara sei, uye utano hwake hwaakanga ainahwo nerutsva ruya zvaizobatana papi, mwana anozopora here, asi havana kuita seizvozvo. Saka ndakaona sevanhu vakanga vachida kuti inini ndimire padare redzimhosva, ivo vakanga vaine ufakazi hwavo nevamiririri vavo vachazonditsimbirira kuti vahwine nyaya iyi. Saka inini handina kukwanisa kuenda. Ndakanga ndichiti ndichaenda ndine ufakazi hwangu hwakakwana, ndaona kuti mwana wangu apora zvakakwana, ndomira padare redzimhosva. Tinotenda. Saka pari zvino makagadzira here kuti mukwanise kuenda kupolisi so that munhu nyakuita mhosva iyi akwanise kupinda pamadare edzimhosva? Tenda. But takatarisa munoona mama zvakafanana ipo pano pakanzi pabayiwa munhu nebanga. Tinoziva maitiro epolisi amirire medical report. Takamirira medical report, munhu anenge akavharirwa mukati. Saka munoona sei nekuitwa kwakaitwa panyaya iyoyi? Mafungiro apa munofunga kuti akaita kutaura kuno dai munhu akapisa atori saka munoona sei zviri kuitika panyaya iyi? Mwana akatsadza anorangwa, saka ndo murangiro here uyu wamunogara kusvikira 11 o'clock 12 o'clock musati maziva kuti musungo uyu wokudira mwana porridge apinda here mukati mejeri? Hazvinei haavharirwe kwemakore, asi anofanira kuripa nemutongo uchamurwadza naramangwana kuti asazvipamidze. Ini ndinoitwa mai hondo, ndiri mugarisani wamai vemwana akapiswa nemaporiji. Chakaitika chitiko ichi chakaitika zuva rodoka, ndofunga kumatimes ekuma6 o'clock zuva richangonyura. Ndaitobvawo zvangu kwandaibvawo ndokubva ndangosvikosanganidzanawo nemhirizhonga iyo ichiitika. Asi inini ndakasvika mai vemwana wekupiswa uyu vakanga vari pakati pekuyananura vanhu vairovana, mumwe wacho anova mwana wasisi vavo nemumwe wacho mukadzi uyo wokuzodira mwana porridge. Saka amai vari pakati pekuyananura faiti. Vana vakewo vaibva kuchikoro, mukadzi airambidzirawo ane vana vake 3, vana ava vanova matriplets. Vana vachipfuura vakaona mai vavo vari pakati vachinayananura vanhu vairwavo. Zvadaro vana pavakaona pachiitika mhirizhonga kudaro vakabva vaenda vachida kunobatsirawo mai vavo. Saka vana pakurwisana kwaita vana havana kuziva kuti chii chaiitika, nokuti vana vaitobva kuchikoro vanga vakatopfeka mauniforms.
Saka isi patakazosvikawo tichiti aiwa musadaro mubva tatoti nyaya yapera. Mukadzi uyu akabva apinda mugedhi. Isusu vanhu vatangosara tikangoungana kunze kwegedhi saizvozvo sekungoungana kwakaita vanhu panapa. Mukadzi uyu apinda isi takatoti pamwe nyaya yatopera. Ndopa akabuda nepoto yemaporiji. Pakubva asvika akangoita kumwaya kudai so. Maporiji aibva asvikoenda kumeso kwemwana musikana pamatriplets aya. Mudiki wacho anorwara neshuga. Ndiye akabva adirwa maporiji kumeso. Vamwe vacho tu ava vakangoendwa nemaporiji pamablazer zvokuti mainifomu avo vese akazara maporiji. Saka chakatikatyamadza isusu ndechekuti mukadzi uyu zvivindi zvake azodira mwana mudiki poriji sei. Kana iye anga arwadziwa kuti mai vake vayananura vanhu vanga vachinetsana adi kudira mai vacho maporiji. Zvadaro isusu chakazotirwadza secommunity ndechekuti kubva musi waitika nyaya iyi mukadzi uyu tikungomuona achifamba ariko kunze. Mukadzi haana kuvharirwa. Ndopatiri kukadzika kuti chii chiri kunyatsoitika. Ndofunga pakapera zuva rimwe chete mapurisa achizouya mangwana achona nekuti mai vemwana vakanga vapfuura nekumapurisa vachinopiwa ripoti yekuti vaende kunorapisa mwana kuchipatara. Mangwana achona pakauya mapurisa akatora vana. Isusu sevavakidzani takanga tiripo tichizviona. Vana vakapinzwa mubhutu. Hatizive kuti yakanga iri motikari yemapurisa here kana kuti yakanga yahaiwa here, asi vana vese vakadzokerwa kubhutu. Pachitoratidza kuti pava paine kanenge karafu ngekakakavadzana. Hatina kuziva hedu kuti zvakamira sei. Ndobva vazotakurwa vachienda kunopiwa mastatement avo. Zvadaro mwana shuga yakabva yazokwira semurwere weshuga. Ndofunga mese munongozviziva kuti munhu ane shuga akaita ronda rikasire rapora. Mwana akaadmitwa zvakare akasvikopinzwa muwadi 2. Apinzwa muwadi 2 taiva nechifungo chekuti pamwe hama neye mukadzi vachabatsirana namai vemwana kuti varapise mwana. But kubva ipapo takazonzwa kunzi hapana kana rubatsiro rwavakapa pakurapwa kwemwana uyu. Ende chiri kutirwadza secommunity ndechekuti mukadzi uyu achingori kunze nanhasi. Inga kune dzimwe mhosva dzinoparwa asi munhu achibva apinda mukati. Mukadzi uyu tinototarisira kuti dai mapurisa akamira chaizvo. Mapurisa mukadzi uyu angadai akavharirwa. Hatizive hedu kuti nyaya dzinofambiswa sei. But chiri kutirwadza secommunity ndechekuti tiri kurwadziwa nekuti mwana haana help yaakawana. Ende amai ava vatoriwo nedambudziko ravo nekuti vana ava vatatu matriplets pasingle mother. Semukadzi kana munhu uri mukadzi wakabereka unoziva kurwadza kunoita mubereki ende unoita kurera vana uye zvaunonzwa kurwadziwa kana mwana wako aitirwa zvakadaro. Saka tiri kungoti dai mangotibatsirawo vemapato maorganizations nemimi mauya kuzotiinterviewa kuno nhasi kuti mutibatsire nyaya iyi jekeswe secommunity tiri kurwadziwa. Atosvikenini ndakanzwa kutrauma kuzvii zvadirwa zvikuita sei zviri kupisa pangoendo panenge pananzwa mwana kakatwa kachema kachiti ndata but tatitori kunze kwegedhi vanhu vachiti nyaya yanga yatopera but matangira zvakaita handinangu kumaona asi ndoziva kuti maporiji akadirwa kunze kwegedhi akatouya neporiji ndoti nyange vaanogara navo vakatoshandiswa kuti towaziva nemaporiji sei nyaya yanga yatopera kudhara. Ndobva tobuda futi nerimwe zidanda ranga akabata zishamu batozvozvo any weapon yamunoda ndinayo ndinokurovaine any weapon yamunoda. Ndobva tobatwa nevanhu ndobva adzosera. Saka pamusoro after apisa vanhu nemaporiji akanga ada kutorova futi vanhu pamusoro peizvozvo. Akatouya nechidanda changa chakareba ndobva atobatwa mubhazi kudzokera mukati megedhi. Zvinorwadza. Saka chikumbiro chamunacho kuti like kupolisi chikumbiro chamunacho ndizvi because tikunzwa kuti munhu ari kutofamba kunze izvizvi. Isusu chatiri kukumbira ndechekuti paitwe justice. Vanhu chokwadi nyaya itongwe izviri fair because mwana uyu ari kutongwa under age nemunhu asisiri under age ende mwana uyu mudiki zvakanyanyisa akatodisturbeka ine zvayanguye kunyora matest anga asiri kuenda kuchikoro ari kuma ari mukliniki pamweni nezvaanogona kungodzoka kuchikoro achinzi shuga yakwira odzokerazve kliniki zvichikonzereswa nemunhu iyeye. Zvinorwadza. Saka mashoko amudawo kuponya kuita mhosva iyi ndeapi because munoona zvinoitika anogona kupisa futi mumwe munhu mangwana kana kutotora danda raida kumborwesa vanhu vaibvunza kuti chii chaitika anozviita. Saka yambiro amuda kumupowo ndeipi takatarisa mucommunity ino yatigere. Ine ndoda kungotaura hangu kuti iye ngaabvume kutsurika kubvuma
kuguma kudzorwa nevamwe because pazvakaitika vaivepo vachizipa zvakatanga vaiti aitodzorwa siyana nazvo ende nyaya iyi makaitarisisa inyaya yemukomana nevasikana iye mukadzi mukuru. Saka ndongoti bvuma kudzoreka bvuma kusurika siyana nenyaya dzekurwa idzi tasaonekwa zvakusvitsa pa une vana kana mireji yako uri kuitarisa sei parishi kunzokuti musungwa anoyozotora umwe musungwa here achimuita rafu mapurisa aripo musungwa winyakupisa uyu akauya nemapurisa achitotaura zvaanotoda pamusoro pevana ava zvokuti vana vanhu vanga vavasungwa iye hasisiri musungwa. Saka polisi yacho mushure mekunge yaona nyakupara muswa uyu vakaita sei action yavakaitora ndii? Musungwa anenge uya akaenda kumapurisa ndofunga achida kunomhangarira ndobva abatwe ikoko ndobva vazodzoka. Pavakadzoka isusu takatofunga kuti pamwe vauya pasini here kana kuti chii, but takaona vana ndovanga vakutorwa vachinzi vakuendwa navo kumapurisa ende vanhu vacho vakaenda vari kuti motikari yaenda kupinda mupolice station. Ivo mota yakavasiya kunze yakaenda, ivo vakafamba netsoka kupinda mukati kuratidza kuti zvinhu izvi zvanga zviri zvemari mukati. Saka munotiwo kudii takatarisa kuti kana inge iri polisi zveshuwa munoti kudii munhu apara mhosva achiita zvakadai so asi atadzirwa wacho achisungwa chamungade kukumbirawo kune vemutemo chingava chipi? Nekuti isusu chatikuona ndechekuti pakaitika corruption uyu munhu ambopinda mukati mapurisa vakamurilisa sei kumubvisa mukati mumaseuzi mangu ambomisa kumuburitsa kunze kuti auye atore umwe musungwa iye ari musungwa vakazvifambisa sei? Saka takatarisa toziva kuti mupurisa ane muvakuru wacho muri chichi chikumbiro chipi chamuri kukumbira? Isu tokumbira kuti mupurisa iyeye akatoita izvozvo afanira futi kutotongerwawo zvake because akatoita injustice pamwana uyu akabhadharirwei. Iye mupurisa wacho arifanira kutoonekwawo kubvunzwawo kuti akazviitirei zvekuburisa mumwe musi vakafamba sei ngaaburise chokwadi. Isu nyaya ipa yakazonzi yapisa pasocial media ndopavakazotanga kuda kudzoka kune vana vakapiswa vakuda kutanga vauda kutaura zvakanaka asi nyaya isati yaenda pasocial media vaita vana rafu. Saka nekuona kuti nyaya yekutyisa ndopavakuda kutanga vauda kuita justice asi pakutanga vanga vasina kuita justice. Zvoti dei nyaya yakaitwa zvakanaka pakutanga dei isina mbosvika kwese kwayakaendawo dei vanhu vakangotaurirana pakutanga pacho kungoti rapisei mwana, but nenyaya yekuti mapurisa akatotanga kuita corruption nehamawo dzemunhu vachibva vabatanawo pakuita corruption yavo, mai vemwana vakabva vatangawo kutotoromata nekuti gedze ndichirapisa mwana wangu tozosangana kukoti. Yes, pari zvinhu tine mamwe malocal residents vari maneighbours vakaona chiitiko ichi chichiitika uyezve vanotoziva unhu hwevanhu ava kuti hanzi amen pane zvakawanda zvavari kuda kutaura hanzi vanhu havagarisikane navo muarea. Mama, mungataurirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino kuti chii chakanyatsoitika pachiitiko ichi? Chiitiko ichi chakaitika ndisipo ndiri kumusha, ndakazotosvika ndichingochinzwawo kuti mwana akadirwa maporiji ndakanga ndisipo, asi ndotori neyangu yandakanetsanawo nawo pano mwana wavanetsani kamwana kangu kagrade 2 vakauya vakatukirira zvinyadzi vakataura zvavanoda pano vakadii, tikangoti regai tinyarare satigone kuti vanhu ava vanyowana vasi vakudhara kwayamai manje muno muraini muno. Saka isakangoti hatizive kwavakabva kuti vakabva sei. Saka ndakangoti ndakasvika vachitonetsana nemwana wangu musikana muhombe ndichibva kumashops ndipo ndakasvika vachinetsana ndatosvotangawo kunetsana nawo. Mwana akati mama ngatipindewo mbauziva vanhu kwavanenge vakabva chavanotemba uchiziva mashoko ese avari kutaura zvinyadzi vana vachinzwa mavhauga wedzi nenyaya vano kumahumbwe mangwana vana vanga vakutotamba vese but vanga vatukirira zvinyadzi vataura zvavanoda. Saka vanhu vasingagarisike nava havagarisike navo zvachose nekuti muraini mumwe mari kutozviti ndo vanotonga vanorova vanezvibhakira vanhu vese vanofanira kutotya ivo. Noti kudii mashoko enyu amungataura pane vanhu vakadai vasingakwanisi kugarisana nevamwe ndeapi kunyanyanyanya munharaunda muno? Svinge munharaunda makaita semuno mekuti isineti nevana ivavavo vanenge vachitambira kunze kwemagedhi ivo vana vavo vanenge vasingadi kuti vadeni, anenge ari maneighbour enyu but havadi kuti vana vavo vadeni. Isusu vanoda vanenge kutambirawo kunze kwemagedhi havachatotambire kunze kwemagedhi nekuda kwevanhu ivavo. Saka hatikurudzire kugara nevanhu vakadai muarea. Zviri nani vaende kunogara kwavanoona kwakakodzera kunoitwa zvefaiti. Isu hatikwanise zvefaiti zvekurwa nevanhu, hatikwanise futi kuti vana vedu vagarewo magedhi nekuda kuendawo janeighbour rako, hazviite kuti zvifambe zvichidaro. Mukadzi mukuru unofanirwa kunzwa moyo kwete kuti unonzi wadira maporiji kubira mwana womwe munhu mukadzi mukuru une vana vairi zvichienda nekuti mune muri mashamwari asina Mwari.
vanenge vachiita kachikwata kavo kasina mwari mukati kekuti vanenge vachiti ngoti mhosva ikambano vakangodirwa kuti hanzi veda havanzwarwo veda havanzwarwo tobva tatomamisa zvinoda kuita mwari pakava pautatu hwenyu pakawana hwana ana mwari unodzora mumwako kuti hona wakurasika zvamakuite zvazviite zvino vese vari 3 kudaro hapana ana mwari vanhu vasingarwadziwi vanongozviti tiri mabhuru saka vanotonetsa kugarisana navo muraini vanhu vakadari. Saka chikumbiro chenyu takatarisa nyaya yekupiswa kwemwana kune vemutemo chikumbiro chenyu chingava chipi? Chikumbiro chedu tari chitokumbira kuti kana zvikwanisika ngavabve zvavo vanofanira kubva muno muraini kana vachitopika jeri ngavanopika jeri nekuti zvinorwadza kupisirwa mwana wako neumwe mukadzi akazvara mwana wokura ane mavanga ekupiswa neumwe mukadzi akatozvarawo dai zviri kunzi ndezvevana vadiki zvino ndezvevakadzi vakuru saka tinotokumbira kuti kana vachikwanisa kunzi vabve ngavabve zvavo hatichavada muraini muno misi vari kuti gumbure ende hatina kana pisi vana vakangobuda kunze kwegedhi chete hanzi huu chakaitika ndechekudai so ndaitobva kumba kwedu ndandatumwa kunotenga chingwa saka zvakaitika ndezvekuti amai ava vakabva nepoto kumba kwavo mwana akamira pagedhi pavo vabva vasvika kune mwana vabva vasvika chinomudira maporiji kufesi. Kufunga kwaunoitawo ndekuti lese munhu apisa munhu anokodzera here kunge achifamba zvaari kuita kana kuti hazvikodzero kunge achifamba kunze kwekuti nokodzera kuti dai anga ari mukati izvezvi dai anga ari muporisa izvezvikuita kuno hatitoda kumuona ari kunze kwegedhi hatisi kutoda dai zviri nani mapurisa ayo amutora kozi tikaramba tichimuona tinotobhoekana togona kutyora makumbo anything kana kuti togona kuita zvatinoita kozi isusu zvikutirwadza pane mwana kuya pamba pemwana upisira mwana pamba pawo kuya maCID kuno kwachiita kuti hanzi tida kusunga amai amai pavakaiswa mubhuti ndanditoripo vakaiswa mubhuti amai vakati vachidaiswa mubhuti vakati tangai mabudisa maidiyazi enyu kuti tizive kuti muri mapurisa ipapo zvakandibata akabuda iri maidiya haana kubuda akaramba kubuda kozi dai vakabudisa maidiyazi avo vese ndifungidzira panga pane chakanaka. Saka unefungidziro here kuti vanhu vakauya vanga vasiri mapurisa? Inini ndingafungira kuti mapurisa ini ava vanhu vangu vatengwa kana kuti maneighbour hatingaone kuti mapurisa maneighbour tikutokumbira kuti pauye mapurisa chaiwo pane kutora mhosva dzaumwana panouya nadhinda mbata veve ndovanouya kuzoona mhosva dzaumwana but akauya maneighbour hakuna muneighbour anouya achati hanzi pinda mumotikari umu wotora mai vemwana apiswa waisa mubhuti hakuna justice yakadaro tazviramba ipapo akatadza anga singambofaniri kudaro iye ndiye akatotadzira munhu ouya futi nemapurisa oda kusungisa mwana wadira maporiji kunze kwekuti mapurisa ayo abate aita mhosva. Saka pane mota iyi yakauya pane akakwanisa here kutora kana number plate yachona? Hapana akakwanisa kutora number plate yanga isina number plate yanga isitomboitira kana number plate ndichiziva kuti manumber plate wakamasa kuti hatisingazivi zvinhu zvinorwadza. Saka mashoko avo ekupedzisira takatarisa amai vakapisa kuda kuvaudza chiise yambiro kuti yambiro vauda kuvapa ndeyekuti yakasimba chaizvo vakaita zvinhu zvakashata. Ndinoti wangu dai akauya akataura namai vemwana uyu kuti inini amai ndinapisa mwana wenyu ndinokumbira regerero pane zvandakaita oburitsa mari opa amai ava kuti chienda munorapisa mwana pane kuti iye anohwanda pane kuti auye zokumbira regerero. Ipapo ndikurwadziwa ndina chimwe chekutaura chandingade kutaura zvinorwadza. Saka chikumbiro chamungaita kumapurisa ndechipi? Ndechekuti tinokumbira kuti mapurisa auye abate munhu abate nevacho ivavo vaireverera ivavo. Ari zvino ndimire neanother local resident zvakare ari neighbour ava ndo vakomana vemunharaunda vanoti paitika chinhu ndo vanotanga kusvika. Saka tinoda kuti ape umbo hwake uzere kuti chii chakaitika iye musuyu. Mukoma mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ineyi kuti chii chakaitika musuyu? Maswera semhuri yeZimbabwe ndiriwe munharaunda ndogara muna Kutapira street imomo makaitiko zvinoshura izvi zvekuti handizivi tinozviisa sei but kuzonoonwa mwana weform 1 achiwanikwa achipiswa nemunhu akati kuriya nepfungwa dzinoti funge zvinorwadza zvisingaiti.
ini ndine chiitiko chakaitika mumazuva angu adzina kufarira zvavo. Handizive kuti pamutemo wedu wemapurisa pakunoti pari kunotorwa kana letse musungwa ari kunotorwa panoendwa nani pakunotora musungwa panoendwa neumwe musungwa here kana kuti panoendwa nemapurisa achinonotora musungwa wachaita mhosva uyu. Inini nekunge tichiona zvedu kuitika munoitika tumhosva kuita sei ndinoona kuti panhau dzemedha ndo panoitwa kuti musungwa anonotora neumwe musungwa kwete kuti tunyaya twakadai so. Ende amai vedu vakapisirwa mwana newacho akapiswa vakauya vakatorwa vakagariswa mubhuti. Handifungi kuti was that necessary yekuti munyatsoona kuti uyu mwana akakwara ane mavanga ekuratidza takatsva but mumbonyikidza zvekusvika pakumisa mubhuti namai vacho. Iye wacho watiri kuti musungwa akapisa akagara front seat hazvineke sense. Handizivewo kana zviri izvo zvinoitwa nemutemo nechi but handina kufara navo. Amai vedu tagara navo muraini nevana vakakura tichivaona nguva dzese vana but munoziva kuti even inini pandiri pana ndakatonzi mufana wanga kurohwa ndingambosei mufana wanga achirohwa hongu tinozoendedu kupolisi nekuita sei but tinombobatsira kuti asarohwa. Sekuitika kwazvakaitawo vaibatsira sisi wavo then uyu wabva zotorwa poto yemaporiji nekuzo. I think kuti even yakanzi mistake karebesa zvisingaiti kuti munhu anoenda unokora poto tenderera yozonokudira. It's not even ethical. It's not hazvizi zveunzi munhu akabereka. Handisi yangu kuti zvinoitwa sei but ndozvishoma zvainazvo zvekutaura zvavo so handisina kufara zvinhu zvinorwadza chokwadi. Okay, saka muri kuti pakaitwa ripoti iyi hapana mupurisa akauya atende? Hapana kana mupurisa akauya. Pakazouya vanhu mapurisa einform akazouya achitora amai avo mangwana acho but musiwo hapana mupurisa akauya. Zvekuti nyakuita mhosva nyakupisa uyu akatomborara pamba akatenga ari pamba akatoenda pamba. Saka munoona sei kana munhu achinge aripota nyaya then like mpari wemhosva achifamba zvakadaro munoona sei zvakadaro in your own opinion? Inini ndogona kuti zvonizvo zvangu panogona pakashanda mari panogona pakaitwa corruption because musu pazvakaitika kupiswa kwakaitwa mwana vakabva vamhanya kupolisi kunoripota kuti mwana wangu aita sei apiswa. I expect kuti pavanoenda unoripota ka ndo panouya mupurisa achitoti chichaitika otora mastatements not kuti over 24 hours over mahours azodarika vozouya vozotanga kutora vanhu zvistori izvo zvekuti even pakuvhunza tunyaya twacho unotoona kuti this is not straightforward. Even munhu wacho ari kuya achiti ari mupurisa haana kumbomubuditsira id achiti mupurisa but ari kuziti mupurisa akapfeka kana wakapfeka casual kausina kupfeka uniform unofanira kundiratidza something kuti ndimupurisa ndobelieve kuti zveshuwa ndimupurisa kwete kuti unoona kuti ndimupurisa unanati awo muri mupurisa saka matini motanga kutorana mupurisa napasaidi uchivhunzana then tozoona zvinhu zvakadaro zvakuitika kuti vanhu makuita kunge musawanike even pakuti mwana wacho tirapise mwana zvinoitika munharaunda kugarisana but kana zvaitika let's sympathize nemunhu wacho akaita se akapisirwa mwana wouya wonzwisisa mama sorry zvenyu paipai dhimoni ranga ranibata wonge dhimoni inapisa mwana but sorry mama toita sei kwete kuti wakubva watonzi iwewe ndiwakuya nemapurisa ndiwakubhadhara mapurisa wakuita sei no it's not that. Even zveunzi tv ini ndokwanisa kutaura panyaya yetv amai vaida kuti munhu akapisa munhu avinge ari paground unorapisa mwana wavo. That was it. Kwete kuti moms vaipopotera kuti not even vaingochema nezwi 1 randakanzwa ndega nini vachiti ndikuda kuti auye kuzorapisa mwana wangu shete ngauye kuzoona mwana wangu zvaakaita. That was it. That's why mai vakauya vachitsvaga munhu wabvaona kuti hamuna endeyo sekuti munhu ari kurwadziwa hongu akatora tv wakatobuda naye panze vachiti achatera tv yavo but vanhu vabva zoti aiwa mama dzorerai zvamakuita hazvizizi ende zveshuwo amai vakabva vadzorera tv mumba wabva waita wabva watozobudawo panze wabva watofunga kuti kanyaya yakapera but wabva wazotoona kuti dai wakanyaya kana kupera nyaya yakudzoka ichivaroverera ichinzi tv but tv ndeye mari eko inoita mari kakadai so kanoita mari
tobva tati neupenyu hwemwana toenzanisa neeko katv kekuti takamhanya pambari apa tokaona $25 zvechikomana chaizvo chaizvo. Kana tauda kuti momzi vaibude nyaya tonovatengera tv yavo toti tv chiora chiita kuti mwana fesi yake ichinaka kana zviri izvo, but handionekwe zvichinzi do aiwa. Saka takatarisa nyaya iyi, polisi yakati zvinge yakumhanya nenyaya yetv ichisiya nyaya yekutsvakwa. Exactly. Ndakatanga kumhanya nenyaya yetv nekutsvaka mwana instead of kuti motanga nenyaya yemwana mozotera tv. Hongu vanogona vakaita zvisizvo pamutemo, but hongu munhu ari kurwadziwa, munhu ari pakurwadziwa zvekuti wako mwana nhasi akanzi apiswa nemunhu kana kuti abayiwa nemunhu, ndimbokunyeperera bereri. Munotombotanga matombomhanya kuenda kumba kwazvaitika mozoenda kumapurisa, kwete kuti toda kunyeperana chifadzana nema kuti nini mwana wangu akapiswa panapa ndinotomhanya kumapurisa handiite sei sei. Munotombotanga matomboti munhu achapisa ngauya apa tiende tese, kwete kuti ndinoti no zvakaitika baba hazvizi hameno kuti chii chaitika zvazvo, but hazvizi totiwo kuti chikumbiro chenyu chamuda kuisa kumapurisa chingava chipi, because toda kuti munhu atongwe apuwe murango wake, at the same time toda kuti mwana uyapo. Saka chemo chanyu chamunacho kuzeta rapi ingava chipi? choko mongu ngachimbomira zeta rapili corruption ngaimwe nyika inovakwa nevayo hanti, saka tofanira kumisa corruption kuti zvinhu zviende mberi. Mari yakapa mapurisa imari dai yakapa momzawo izvozvi zvisirumboitika, dai izvo zvirumboitika, dai vakatopedzerana pachikadzi papo kutotora iti iwewe mwanangu watova kurapisa mwana bo rapisa. Yes, muongororo yataita kubva pakupiswa kwakaitwa mwana uyu, since anga ari diabetic, maronda acho haasi kupora ende zviri kuchirwa kuti inogona kuzopedzisira yava cancer. Pamusoro pezvo Lee akabva adevelopa maseizures iya yatinoti pfari, asi chiri kushamisa nyakupista instead yekuti asympathize uye nekukumbira forgiveness or even to assist on medication. Hanzi ari kutotaura mahating words zvinorwadza izvi. Justice will be saved. Please, Makoni officer in charge, batsirai mwana uyu. Also, girl child support groups out there, pindirai, we need justice for Lee. Musakanganwa zvakare kulike, moshare and nekusubscribe to What Zim Trends so that video iri inosvika kuma organizations anokwanisa kubatsira mwana uyu. We love you so much.